Ini ndinonzi Tonderai Bhatasara, ndiri Gweta, ndinoshanda kulaw firm inonzi Bhatasara attorneys muno muHarare. Ndiri Gweta rinoitazve human rights, kumirira kodzero dzevanhu. Pari zvino tiri kumirira kodzero dzemadzimai mazhinji ari kusangana nezviri kuvanetsa kazhinji kazhinji kana vachienda muzvipatara kuti vaende kunobatsirwa vanenge vakazvitakura vaye. Vari kusangana nematambudziko akati wandei, mamwe acho ndeyekuti manesi nevamwe mahealthcare providers vacho vanenge vachiita zvinhu vasina hanya, kusvika pakutoti vanhu vanokwanisa kutorasikirwa nevana, kuti vana vanokwanisa kukuvara. Tine nyaya yemudzimai akasununguka, mwana akatoita kudonha pasi. Vana atete ora ana mbuya vanonzi ana nyamukuta vaya, ivo vakatozvivharira zvavo vachitodya. Mwana uyu haana hake kufa, asi zvinhu zvakashungurudza chaizvo mudzimai uyu kusvikira azouya achibva nekuusa kuti timubatsire kuti tiende kudare redzimhosva kuti agobhadharwa inonzi compensation yekukanganiswa kwekodzero dzake akaitwa. Saka takaendesa masamanisi tichiendesa kanzuru yeCity of Harare nekuti ndo ine atinoti mapolyclinic ari kwatinogara uko. Dzimwe nyaya dzinonyanya kunetsa dzatinoona ndedzekuti pavanenge vachienda muzvipatara umu, dzimwe dzenguva ndedzekuti vanhu vanenge vasina ruzivo. Pane inonzi patients charter. Dzimwe nguva vanenge vasingatoziva kuti inovapawo dzimwe kodzero dzekuti vanokwanisa kuti vapiwe zita remunhu ari kuvabatsira kana achinge asina bheji, kuti vazive kuti munhu avabatsira ndiani kuzera mangwana kana zvinhu zvikazoenda nepasipo, tozoziva kuti nhingi ndiye akakanganisa, kuita kuti kana vakuda kuzoti vakuenda kukoti vanenge vane pekutangira. Nekuti iroro idambudziko zhinji rinoitika kuti munhu anouya aine nyaya inogona kunge itori nemusoro zvikuru, asi pasina umbowo hwekuti tiitakure kuti tiende nayo kunoipresenta kudare redzimhosva. Zvozopedzisira nyaya iyi yozogoraswa pachiita kunge munhu anga achireva nini.